Nyika yose inomuziva mukomana anonzi Majara Jaros abva azvibudisa pachena pasocial media yendo yake akati kunyange zvayo aiwa the state kana kuti vakoma mapurisa vari kutsvaka vanhu vari kumobiliza for ma 31st March protest ari kuya achibuda pachena achiti I'm going to be one of them those guys vachamobiliza ndichisapota mutungamiri wangu Geza. Sana pena macho kamudanyirwa panapa naMajara Jaros abuda achitaura pachena ndokuti subscribe like on the bell icon tipina paindo yake amudanyira chiti is one of commander blessed Geza's revolutionary lieutenants. I will be mobilizing masses for the 31st of March demonstrations. Commander Geza is given the signal and game is on. Let us mobilize ourselves in our community and put a stop to corruption. Pamnanga kwandisa zvikanandas tomashuka mudato papana pana Majara Jaros achiuya panguva inoi aiwa achibudisa pachena achiti aiwa I'm not fearing anything, I'm just putting the issue on the table kuti ndikukudzai kuti aiwa I'm going to be one of them vachauya vachisapota Geza and vachimobiliza vanhu kuti vaprotest. Ari kuya panapa achitoti I'm calling you all kuti muteke part. Mashoko atiri kuona panguva inoi ari kushamisa as we can see kuti aiwa vanhu vatova interested panguva ino vachiona Geza even mapictures ake amuri kuona akarova kamaflash yake muchimuona aiwa achinyatsokuratidza kuti mukomana aiwa haasi kunoita zvimafarisi kana kuita zvekuseka. Flag yakaiswa upside down, mukomana akapfeka aiwa military gear panguva inoi zvinoratidza kuti mukomana uyu they are now ready and tokuona kuti maforces they are now mobilizing. Zvetiko zviri kuitika munyika tikuona kuti aiwa iupdate tangu yatingokubatisai panguva inoi zvinhu zvichangoitika and now vanhu vari kumirira mamwe maupdates achabva kuna comrade bomb show panguva ino yatiri kuona kuti aiwa chakutopisa. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Muna comment section medu mudze mafungiro enyu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.